ndasavira. Makumhoresa nemaoko manyana. Makasimba here. Ndinoita savira. Makadiko pamba nayasawira. Pandakarira itasavira apa. Kokuri seiko kumba kwenyu kwamakabva mazongotizika. Ndatouya sawira ne.com racho rese ndauya naro. Zvakadaro wagona ndakauya tinasogara pasi apa unasokurukura. Panoti atipinde ipanuka nyaya chidongoti gagaga ndione kuenda kana yasawira. Ndinonjera muvanozonzwa kana yasawira ngatingoti gaga ngatitonjorei pandakapinda mbandibudika. Taura sawira nguva iri kupera. Ndakatosvika vakagara panze mai mwana. Ndikati ko zvino nhai mai mwana kugara panze. Nyaya ndopayakanzi yese ndopandakatozo ishuwa mai mwana nyaya dzizi kutaurwa muraini ndedzeshuwa mufundisi vayo profeti vayo ndevenema nemashaidzo nema mukati kuna inema mai cheko chakanyatsobatwa zvikwambo mai mwana. Panga paine tunhu hanzi tunhu tine machira eredhi tuchii tokaineka mukamukomana kemuno muraini hanzi kakaenda kakati ndava nazvo mufundisi vakataura kuti zvinhu ndazvo shuwa here mufundisi hanzi vakungoti mai mwana para kutiza atiza kudaro vakazvisiya zviri mumba mumba musagarike mai mwana vari kuita sei vakagara panzeka vakagara panze ndomana vavasvikira vakagara ini vari panze izvozvo ndakatisaka kuti zvichafamba sei zvikanzi amenonotsvaga kumwe kwokuti vagare here kana kuti zvichafamba sei asi zvikwambo zvakasiyiwa zvirimo sawira ndomufundisi pavakataura vakati inini ndanga ndiriwe feki vakudza mukadzi wauka zvikanzi zvese zvese zvachikutsvaga mari adzimai mufunge handina zvandinomokwanisa kuzviita zvikwambo izvo hazvo hapana kana one. Shamari zvekuchechi zvinambomire. Ana Jabindi muchatendera kugena nokutara kunamata kemu. Uone mwangu akutenda kugena kuri nani panonamata fake dziri muno munharaunda muno. Hamuna kana mapostori chokwadi muno. Kunyeperwa chete. Kunyeperwa agara usati zvekunamata kemu. Kunamata ndotoda shamwari but pane zvimwe. Iwe ndatofamba munharaunda umu but ndakatonotisa zvimwe kuti ona zvekuchechi. Ndanzore kubaizo. Ndatoenda kunoita kemu. Ndikupiko. Saka uenda kuchechi here. Chabi. Uzvona sei? Uzvona sei? Mwira sei kumda? Nani zvangu. Sina mix acho. Zviri pasi. Zviri pasi. Pakashata. Zvisadaro. Ko Chabi nyanza nurungunzwa hanzi kunetsa nemaprofeti. Ndezvipiko naiwa. Shamari ndaprofeti vandakanitsana nawo. Ndida kutopedzerwa but vanenge vachitondiitira zvisika. Nyana mubva kuvhunza maprofeti ndiyo rubvunzwa futi. Zvimwe profeti izvi aiwa zvimwe profeti kana. Achada andapidza zvone manje kana abu. Shamwari iyoyoka. Ndakanzwa futi kuti apokwanisa nabongozozo. Maprofeti eminana anoita zvinhu zvinoshamisa munharaunda ino. Ndati iwewe zvimwe zvinhu chazongokunyota. Mwangu unoona. Profeti bongozozo. Profeti vayo vakatoipa zvemunharaunda muno. Hapana anobatirana nawo basa wangu. Profeti bongozozo unowaziva. Usati nyitibato ita zvaprofeti bongozozo mani. Chiko iwe. Wayozivana kuzonetsa inini iwe. Ungashira profeti wangu iwewe. Angashoreka profeti wedu istiripo. Apa futi wagara una mari. Tinoda tokubatsira kuti tive munhu wewe. Apa uchishora maprofeti. Ndimubona imimi kana mayozvitsvaga zvakanaka. Ndokumbura chitini nimbochera mvura. Rega ndikutorere. Munasi kwamazana uri kuenda kuchechi kupi? Kana mama kuya kwandagara nchienda. Urutogona zvake uri kuenda kuchechi pana mama wako. Pane machechi atiri kunzwa aya. Zvakaoma kana.
Ko zvii kuitika mumachechi nemehafu? Prophet Bongozozo ausikuiziva here? Pana kana chandiri kuziva. Prophet Bongozozo ndakatoinzwa neshamwari yamai Bongozozo, bhesti yavo chaiyo. Yakatouya akatondipakurira akatondiudza nyaya yacho. Ingazvakaoma pamwe imi munotozvizivawo. Kana chandiri kuziva nemehafu tipirei tinzwe. Kwakaunzwa zvikwambo kumba kwaProfeti Bongozozo. Inga zvakaoma naini. Apo ndopa vakabva vataura kuti handisi munhu waMwari, ndaida kungodya mari dzevanhu. Zvakaoma naini, asi Prophet Bongozozo wakadaro. Asi mimi makazvinzwa nani naini? Neshamwari yamai Bongozozo. Zvisaita sei kunaini? Mamboti muresa were naye asikana. Kukuda kungorwirawo profeti iwe. Ndaida kungodyira vanhu mari. Mune nyaya yese kuti hapanapo. Tisi tinayo, hatitombotya kana kukwata kana. Shamhu ipiko? Hapana shamhu yatinorwa nayo. Havasi vanhu vaMwari vana vaBongozozo. Ndisiyo. Kudiwa. Ngwe, hapo. Zvimfana wadi. Komana kubva musuwa wasvika kumba kune zvikomba zvako pepe ndabva ndazosangana newe. Wakafambisa sei musuwa? Ndiye kumba kwenyu kuzotsvage kwenyu. Makambonoona kuchechi kwenyu one day inini kuchechi kwenyu inini. Resa Bongozozo mara nesa nyaya yako yezvikwambo iyo ukufamba uchiudza vanhu ende kutaura nepasi riripo. Imi mdara imimika. Sena ineni manzo. Uya kuchechi kwenyu one day inini. Ndara imi musadaro imi. Musadaro so. Akuudza chinhu wani. Nyaya iyi haitomboperi yakadaro ende uchazoona hako kumberi uko. Uchazoona. Ndara ina panakana chendotya kuona bva kwamuri imi. Uchaona hako. Panakana chendotya kuona bva kwamuri. Ndikuudza. Ndara makatadza kundipedzera zvinhu zvandinetsa nyararai zvenyu. Ende uchanyura ande. Ndara noshayo. Nasuwayo chichi kwedu. Nasi handina kuya ndanga ndiri busy. Ndanditori nguva nhasi kwandinakidza. Apa Prophet waya anotoita munana zvida. Vanhu vanenge vachivanyepera vachiti ndewefeki. Ndozvinoita basa raMwari izvozvo. Ndoshoka kana uchita basa raMwari. Ndicharamba kuchiya iwe. Ndicharamba kuchiya. Alright, wasikana toonana next week. Alright, bo. Jabe asiri anogara pakona nendibvudzi zvakamwana nomupfupiso nasiri. Ndiye.
Mano, ndikushasha mwari yajabiwa tumuchamaneka. Oh, mazviye. Kukura kanzukuru. Tine mushini chinotosona kai. Dala. Ndaisona masuku shamwari. Mpedza nhamo ndototosaisa maru. Kana pene mashota mwe. Hapana izvi zvese izvo. Zvakanaka ere zvandaisona ini. Oh, Ndotozvisiya. ukononaka kuzoka jabari akazoti asuso zvakanaka. Ari pasari painga ipapa. Oh, apa. Aipapa pakona ipo pandopara. Zambira musana lozuwa uyu. Alright. Nokuhara kwaari kuita uku. Alright. Basi rege ndomuona. Muone zvako. Alright. Ndozvakanaka. Jami. Waliko mfano. Kasi. Boy. Boy ndoongoneta hapa kusabatika dezinda. Mfano wangu pakaipa mfano. Kurwara cheko mahwani. Jami kunyasonzweko bosi ndakanzoti utorwara serious. Mfano wangu tatanga kungopera simba mabvumu kutadza kuona musoro musana chacha tongoti nyama dzese mfano wangu dzikurwadza pakaipa. Unasiya masana mudhara wakabonesa nawe ere mai manje apa mudhara bungususo. Kuti kudare mfano kana ari mudhara handisitombomutywa mudhara uya. Bosi zvakakutora taura papeo zvokonduze unozive ro. Iyo mfano wangu ndiri mudhara uya kubva pakaitika nyaya dzedzi handasombobvira ndasangana naye mai manje parodhi apa uda kundimisa ndibvunza kuti hey handisi kuona uchechi. Ndakanzoti anowanza ndomozambike mudhara. Mfano wangu kana ari iyeka neni haiperi miraoni. Sure ufana ucha backup ya miraoni kana ari hake akonzeresa mfano wangu. Basmosmo miraoni. Madhara anozofamba ari tuwa kamozvone. Ndikamuka mudhara yake soka miraoni hako mfano wangu. Kana ari akazviita kana neni haiperi zvakanaka miraoni. Ufana kusamba backup yakanyasa simba sere. Loti pakaipa mfano wangu. Kubva nezuro rasera ndakarara izvi. Makosoro apa Kochaka anokubatsira bosi. Wanyanyo. Pakaipa mfano wangu chatomboita sekudaro but mahwana pa ndakana sense pakaipa. Ndakamoto zvomwe madzibaba. Kana zvinhu zvemadzibaba ezvigaropo watosiyana nazvo. Watosiyana nazvo. Abosi maprofita. Zvana madzibaba ibho watosiyana nazvo. Zvana madzibaba ibho watosiyana. Aone jabi unozondudzoka kuti zvakamira sei bosi apa. Ndikudarikira paningada kumhanya umusoro ka. Sandokuona. Iri bomba nangu waita bombo yozodongorera izi. Alright bombo. Iri bombo famba bombo. Alright. Saura ndoda kutenda zvikuru nokundishanyira. Handiti. Long time. Yeah. Wangarova shama. Inonomborova. Kurova ndarova. Waida. Pane zvine chimboitika basa kari kundiwandira. Manje ungabva wandisiyana mahwani ese nawo kumashure paya. Mahwani anopera mahwani. Handitika. Ndinachitoziva kuti metsi uri kugadzirisa zvinoita. Chokwadi. Since wakatama saka pana papapoka. Pana papari bosha manje. Handiti. Handina kana pressure ende nditori right kuno kungoti ndakatobva kupressure. Wakatobva kupressure? Kweko ndokupressure kwandakatobva kweko tikangosiyawo zvikwambo izvozvo zvakambodaro kweko. Pana yanga kugadzirira size Kamana nzijabika. Satani womunhu mfana wewe. Satani. But manje ka zvakakuitwa maraini manje. Kari kunzi mfana anonyepo. Mai we vanhu vari kundisapota nditori neteam riri kundisapota maraini mo. Aiwa asika kana yakadaro itomboka. Apa ndakatonzwa pane sondra pere. Ndakasangana nako nditobva kuchechu. Alright. Ndasangana nako paipo ndikuona ndiko kamfana kaya. Ndikwajapi ndikatobvunza vana vangu ndinawo. Ndikanzi ndiye. Ndobva ndakati beta ndikamisa. Ndikati iwewe nyaya dzako dzedzedzi kubva pai nasa ndakuona hadzipere mushe. Saka akabvuma kumira here kana kuti kakati? Kakamira but unozwa kuti chimani. Ndakakatyisa ndikati haiperi yakadaro. Hapana kuita 3 days. Kanga akakurwara. Aizvo. Akakurwara nechivu. Ameno ikoko ndakazongonzwa nevanhu zvichinzi jabi ari kurwara. Atamba nevanhu vakuru. Ndikatamba nevanhu vakuru. Usaira mhepo. Vanhu vakuru havatambwe navo. Usaira mhepo. Aiwa but anyway aiwa bhozo kuti. Sure. Wakangwarira Sawera. Wakangwarira zveshuwa. Handitika. Pandangosvika pandikutoona iproject kai. Yehuku kai. Yehuku. Isiyo ichete. Ndine katakshop. Asaka mari yaita mari. Aiwa. Zima wana unhu wanizodziya. Ndopa wakazogona. Ndakakuudza pai. Ndikutorova apa zvonditori nekatakshop kuseri. Azvitombonetse. Sure. Ini ndafamba manje.
Wapa manje mazwana. Inini ndatoenda zvokuti ndatouya kutozonzwa kuti wapapi negadziriro yemakrusade Programu yaya. exactly Zvandakaita manje bai ndakanyatsoga mushapa kubvunza ndo pane nyaya yese. ipapa ndo zvandafambira kunyaya Zvandakazoita ndakatsvaga madzimai emumaraini. exactly Ndobva ndavaudza ndikati ndiri kukudai kumba. Saka paizvozvi zvandisati ndavaudza ndiri kukudire chibvi because ndiri kuitira kuti ndikavaudza vasati vauya kumba vanozoudza vanhu nyaya ikarika. zvinorika Saka vakauya manje muno mutakavhara dhoo kudai totanga kutaura manje tivaudza manje kuti ndakudaidzirai zvakati vatoda kutrena vai tobva tanyatsa kuonesana tiri mumba medu imo. aiwa saka kana gadziriro dzichiri ngoripo bho Aiwa bhozi inini ndakatomirira bhozi inini ndatorova 5 yezvinozvi ndatorova 5 makrusade 5 makrusade 5 aiwa uri chibaba aiwa uri baba ndiri saka wafamba kutofamba ini ndikangopedza kungoita hurukuro nemadzimai aya ndikaonesa because vanoda kuitwa kastraight futi kakekuti nyaya ndataura iyi iri confidential haifana kubuda saka ende munhu anenge aiburitsa unobva watovachidzira kuti unononyura naye nyaya saka ndozvanoda kuti tivaite zvo kana tadaro manje kuitira kuti kana vakutoekta emadhimoni vachiekta vachidonha vachiita sei handitika panogona kuita mumwe munhu anogona kunge adhinikana navo anoziva kuti haitaurike nyaya unamba uchiwatyisa wakadaro saka ndikangotanga chete krusade yekutanga ndobva ndatotanga saka nakadaro bho uchi chokwadi makeke chaichai aiwa toda kuti tikagadzirisa zvinhu zvinoita ka titore mari futi gore haini ndatongomirira iwewe iwo kana watongoredi kune zvinhu zvako akutongouya then tofamba nendima enda uri kufamba last time wauya kuno kwaipai ungozina suti yakadai masutu aiwa atone bhandi akatouya nebhandi izvozvo atouya nebhandi zvokuti patoone mota izvozvo yes man ndatofamba handachafamba netsoka ndolevha ndoda kusvika iro munotosvika ndosvika level Uchaendisa udisturb kababaika. Daendele pane imwe level. Aiwa hapana ngada kuti bata ngatisiyane naye pane. Chokwadi. Chokungogadzisa zviri kwenu. Kama ngatofambe boys project yakutoenda. Yeah. Toda kuita vanhu vakuru chaivo chaivo. Chokwadi. Toda kutoenda zvokutosvika kune ikoko kumusoro ikoko. Yeah. Tichimboenda ukunze kwokutichidzoka. Exactly. Yeah. Bene vanhu vanozvida seizvo zvokuti wamboenda kunze. Ungonyora chete papa. Ndakakwira ndege ka2. Uchienda kuGhana. Hey, wakwira ndege ka2? Yeah. Uchienda kupisha mwana. Ghana. This time naenda kuGhana. Hey, Ghana. Ndakanzwa kuti last time takamboenda kuNigeria. Apa kuGhana? Ghana ndokuri kupisa manje. Ndibate. Kughana kuri kupisa. Enda uchidzoka uchiudza vanhu. In fact usati wadzoka. Vakangonzwa chete kuti wanga uri kuGhana. Unoona kuchechi kunoda. Zvinonzwa zara ka5 asi kutamba nawo kakandakarowa. Chokwadi. Asi kutamba. Ma 1-on-1 anobva watanga futi kudai. Aiwa. Apa wakazoita sei pama prizes ema 1-on-1? Izvinozvi ndatorwa 3000. Wabva wamupa munhu pekurara zvese. Zvese. Unobva wati 3000. Apozi ndakatovaka ndikini guest house. Hai. Wapedza. Aiwa ndatopedza zvokuti vanongoenda ikoko wachinonongobhadhara zvese ikoko zvese 3000 iyo. Kuna iwe since ndasvika muno handina kutomboona maibombozozo. Yeah. Iyo tori munyaya but rega ndingokuexplainera because ndikasaudzewo sawira hakuna mumwe munhu andoudza. Sure. Paipai pandakataura paipai ndichiti tabvawo kuti asiya zvikwambo mumba mwembe tikangosiya kwakadaro. Tikazombonogara pagedhi tichitya kupinda mwembe musingapindiki. Saka patakazobva pagedhi apa taakuya kuno maibongozozo vakazoneta paipagedhi. Kubva ipo paye manje vakabva vati situation panapa isinyatsoitira zvakanaka. Ndokubva vachizoenda kumba kwehanzvadzi yavo. But vaenda ikoko inini manje handina kuda kuita pfungwa yekuvatevera. Ndakangoti sinzi munhu ati ada kumboenda kumba kwehanzvadzi yake nebongozozo raitika pamba panapa arega ndimbomusiya ite sei aende ikoko but kana vazoonawo zvichiita kuzodzoka vanozodzoka zvavo. Saka vakangobatikana nesitazi yakangoita. Vakabatikana ende sandi kundipopotera kwavakaita ikoko imi musingataure pesa pakuti muri wefeki hekichi. Ndikati ndozvanga zvichikupa mari pesa apa uda kuwanzawo zvokutaura but vakazoenda but handinotenda kuti kana vachizodzoka vanozodzoka but inini hangu tachokwati shamwari vakadzi vobva kuchechi kwedu. Aiwa. Handiteere. Aiwa atikurudzire izvozvo manje. Manje chii shamwari? Aiwa achizoratidze picture yakanaka. But manje ndingamuteerera chai. Aiwa. Iwe ngatoti vauye padhuze. Chete tochifamba because hazizopi picture yakanaka. Ende izvozvi zvimajeka vekuchechi vacho vatanga kudai kungotambira tambira. Arikuona avapo. Aiwa. Ngatimbomira izvozvo. Ngavatambe havo but unongoziva pawakatsika. Ukagara usina mukadzi ka. Zvinyatsokuita because vanhu havatendi.
Handiti ka. Vanozotika anotidzidzise chasina mukadzi. Ya saka ndakungosiya akadaro kana azongodzoka ndokumaaccepta but waita zvakanaka. Ndatofunga kungoregeni. Aiwa. Ngomusiya akadaro kwakaenda ikoko. Kuna akutoziya madhiri ese. Ya, iwe chamakuita manje ndechekuti unofanira kutoteera mukadzi. Unomutora. Zvandichaita ka. Ndichamutsvetera tinotaura idu pafoni. Ndichamutsvetera anodzoka tondwara. Aiwa kana anodzoka. Kana achidzoka bozvo kuti anodzoka tondwara. Ndinotaura naye. Ndinotaura naye zvobva zvaita kuti tobva takavhiridza basa redu rokuti rite chiremerera. Rinofanira kuti rita chiremerera kuvapo kwavo iko. Ya. Kozi vanhu vakazosvika kuti uchachiona maifundisa vapo. Zvinozopura mushe baba. Hazvipere mushe. Chokwadi. Saka iwe manje ndinokuti ndatoya kuzokusimbisa kuti pamakrusade ayayo. Ngatitongoti kuti next month uchitotanga. Uchitongoronga yo program zvimwe zvese izvi zvitondwara. Next week ndokutopedza ndikine ma-trainings nevanhu vaya vaya. Next week ndinenge ndatopedza. Aiwa, iwe usazozviite izvozvo zvimwe. Izvozvo ngazvingoitwe zvakangodaro zviripo izvo zvakatongoite kozi inini ndichatongoya kungoronga vanofamba vanofanira kungofambira kuti makrusade baba. Exactly vanoona vanofanira kubva vatongoona chi. Baba, vanobva kwari mapofu handiti ka. Ikoko vanofanira kuona papa zvinhu. Hazvingonetsi. Kozi inini ndagara ndakatongokuti ndini ndichatongotanga. Ndongoita iwe uzongopedzisa. Saka kurawo kuti shamwari katida kuti tidai. Iwewe chiuya pandinenge ndakutraina vana undibatsire. Kutraina mapofu acho nokutraina zvirema izvi nevamwe vanouya vachiita kunge vari kurwara serious. Toda kubva taita minana futi yokuti toporesa vamwe vane HIV neAIDS. Automatic bosi kana tikamuporesa vari mapofu akangosumuka wanga usingaoni watanga kuona. Zvatoita. Kuedzi hapana. Because nawe iripo ava vanhu vane HIV ka. Unoda kamari mchana. Futi. Madhokota akanofanira kutinyorera kuti negative. Positive. Alright. Okuitira proof yekuti tobva taratidza vanhu muchaunga kuti honai munhu yanga ari positive. Tarisai kadhi rapa negative. Bosi vanhu vanenge vane makadhi. Mumwe nemumwe nechirwere chake anenge ane kadhi. Iwe kungosvika chete. But wasiniya shamwari. Nezita raJesu. Aiwa wasiniya. Enda uchatombovhunduka kurishandisa zita raJesu. Uchatombovhunduka mari. Aiwa.